pane nhau yaishamisa vanhu vanhu yavaigara vane questions yekuti the secretary general the commonwealth pane headlines aibuda nevakomana vezimu vachiti vada kuita a big door readmission yemutungamiriri wenyika yezimbabwe kana kuti nyika yezimbabwe at large kuti ijoine again the commonwealth kunyange ine allegations human rights violations, nhau dzekuita coups, nhau dzekumedhla elections nekuriga for 2 consecutive terms. Sambira mashoko anobuda nyugwa anotaurwa nevakomana vaikuzwa kuti vasubscribe top the bell tinoda paenda pamubanya vachiti breaking news, the British government has blocked Zimbabwe from rejoining the Commonwealth, saying President Mnangagwa administration has not done enough to on the rule of law, democracy and human rights. Tomashoko anobuda aitogwa nevakomana veikuzwa vamuzwa kuti these guys vane intelligent unit yavo inovaprovidera all these news atomashoko kuti vakomana the British government vabloka Zimbabwe zvanzi hamsati masvika pacriteria yatinoda, vakomana muchiri kuviolata human rights, hamsati pane democracy, hamsati pane the rule of law munyika. Tomashoko chiti you cannot be readmitted mucommonwealth. Zvatoona kuti that big door readmission inenge yaramba zvinenge zvajamuka. Imbotise mafungiro enyu not kudii sezvinozikamwa kuti the ruling party ZANU-PF is a regional cancer musadhak chaimo wati mude vanga vanopinda mucommonwealth chii chainoitika. Chimbotise mafungiro enyu nekurejectwa kwavaitwa kupinda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.